Right, 16 November 2024 tasangana zvekare muri yeZimbabwe tine nyaya dzese dziri kuitika zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe neighboring countries. Nyaya dziripo iko zvino SADC is in panic mode because of Mozambique. Hazvina kumira zvakanaka. Vamwe vari kuti zvakakonzereswa neZANU-PF, vamwe vari kuti zvakakonzereswawo nekuti iyo frelimo yacho inotodherera. Asi tinoziva zvakawanda pamusoro penyaya iyi. Zvatasangana kudai so, kana uchiziva kuti iwewe hauchada ZANU-PF unoti pasi nayo, tanga nekulike this video right now kutira kuti ZANU-PF yacho iboyikane, because zvinhu zviripo panapa it's a different story nhasi. Zvinhu zvakati siyanei, ma-updates acho akati siyanei. So nyaya iri panapa pari kunzi the Minister of Defense Opamchinguri said the situation in Mozambique following recent elections posted challenges to the country's economic development as it was Zimbabwe's lifeline to the sea. We continue to monitor with great concern the security threats prevailing in the region, particularly Mozambique and Eastern DRC. We are following these security developments with a keen eye, she said. We also disturbed with developments in the global security environment, which is currently characterized by unprecedented tensions among and between leading powerful nations. Ndo nyaya iripo. SADC iri kurohwawo nehana pamusoro penyaya idzodzidzi. Avo vanonzi defense minister uyo Opamchinguri defense minister, saka takatazve SADC ndo vanenge vachiita sei, vanenge vachizomhanya nyaya defense kureva kuti ivo vanoona kuti zvakuitika kuMozambique. Ani makanzwa marumors aripo aya zvichinzi vakambotanga vachimbomhanyisana kuti vaendese zvimota zvavo kuti zvinobatsira kunomira zvimota zvavakomana mauto. Saka iko zvino manje situation iri kuchinja every day, kuri kuitika zvinhu zvinyowani. Ma-opposition acho ikoko, ende manzwira ndakazviita, main opposition yacho ikoko iri kunzi yakarigwa zviri legendary, zvitori different zvaizvo zvokuti unorigwa zvokuti unoiswa pasi peimwe opposition iri kuteera kumashure, so that imime voice yacho inobva raita diki, but imwe inenge ichiteera iyo kuti izova netrust kana kuti kuva nechivimbo kuti yakapinda yakahwina futi, zvinenge zviri difficult kwavari kuti vasvike ipapo. Saka pari kunzi ndo skillful yakarohwa paMozambique. But panyaya idzodzo dzese dziri kuitika ipapo ndo pakange zonzi pari kunongedzerwa ZANU-PF kuti ndo yanga isarwa imomo, because makaona madhezi aya apera 2 days ago, Niki Mangwana ndokubuda achiita kunge ari kuthreatena the Mira Masvingo. Vanhu veThe Mira Masvingo newspaper ndo vanga vakabudisa nyaya vachitaura kuti maZimbabweans vakanovhota kuMozambique. So apa vakazobudawo vachitraya kuda kuzvidefenda, vachitaura kuti aiwa ngavaregedze kutichikidzira, because isusu takatotaura tichitotora vanhu mavideos, kwete zvekuda kutichikidzira vachida kuzovhundutsira majournalist edu. Vachitaura kuti threat iyoyo yatakapuwa tiri kuitora serious. Vari pamusoro pekudaro ndobva vatowedzera futi vachitotaura kuti 296,000 Zimbabweans voted in Mozambique election. Ndo yavabva vatobudisa vakaisa front page kureva kuti vanhu havasi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Hana chazichedzwa vanhu havachambotya, vachavhunduka. I don't know kuti ndekupi chaiko kwavachanyatsosvitsana, because panapa kwenda kutoona kwazvakuenda kwacho kwako kungoti chero zvezvaita. Ende vayungu tichotaura kuti mamwe mamedia houses ngatibatanei panyaya iyi tikwanise kurwira freedom yedu sevanhu vemapress nechinchi, so that tinogara tine freedom tese, kwete kuti takadai tavhundutsirwa, takadai tachikidzirwa. Ndo nyaya imwe yavanga vari kutaura vachiisa mudariro. So zvichakadaro panapa tiri kuona zvekare bato reZANU-PF panapa riri kubuda rikuti Minister of Local Government and Public Works Honorable Daniel Garwe handed over 33 motorcycles to Goromonzi Rural District Councillors. The devolution founded motorcycles will facilitate the movement of councillors in their respective wards. This is an effort to heed His Excellency President Mnangagwa's call for action, no compromise to survive delivery and capacitation of
councillors in doing their work ndo iri kubuda yavari kutaura vachitaura kuti aiwa saka ndo zvaitika taenda vakavaenda vakanopa zvimotorbike but vanhu vemuzimbabwewo vari kucomplaina havasi kubatwa zvakanaka nenyaya iyoyo vanhu havasi kufara nemashoko iwayo avatotambira ekuti kune zvimudhudhudhu zvaenda kunopuhwa vanhu zvinova zvinhu zvazokonzesa kuti mumwe munhu abuda panapa akataura kuti kochimbopaiwo kamacivil servants mari iri nani nhaye vedu way Niki Mangwana, permanent secretary of information, ndobva apindura akati we are also civil servants totodawo imwe mari asi we have to balance it out. Ndo mashoko ari kubuda achidefenda even zvazvo iye achitambira mari inenge iri better cause last time I checked Niki Mangwana I heard kuti his family inogara ku UK ndokwaanga atori iye bharisodedzerwa onzi kwaita opportunity yebasa ku Zimbabwe ndobva adzoka kuti ashandira government ye Zimbabwe saka kureva kuti iye yake inenge iri better so ndo vanhu vacho futi vanenge vachitozopa vanhu mari saka iye kuti akude achizvidefenda it's something chekuti zvinongori easy kwaari kuti zvinogona kungoitika. So tichidzoka pane nyaya imwe muri yeZimbabwe first Minister of Education pane imba yake yainzi matitle deeds akangonotorwa ikoko ku deeds office ndobva atorwa skillful imba ndobva yatofojwa bva yatengeswa. Nyaya iyoyo yakanetsa zvisingaita I think takapedza almost 4 weeks tichicomplain about nyaya iyoyo. So panapa zviri kunzi imba iyoyo yakazoteerwa yakadzoka akakwanisa kuwana imba yake back. Tingangoti it's good news because zvinhu zvakadaro zvakatokonzeresa kuti vanhu vakawanda vasheke kuti unzwa saka vanhu vakunda ku deeds office vachinotora mapepa vachinofoja imba ye 600,000 USD yekuchi CPT yobva yatonzi yatorwa just like that. What more dzimwe dzidiki kana vanhu vachitora imba ye over half a million just like that wobva ngobudo chinzi watongosvikirwa utongotorerwa imba yako zvinhu zvinorwadza but this time around vari kuratidza kuti mutemo wacho unenge wakatishande mbijana and vanhu vacho vari kugara imomo vakapuwa 15 days dzekuti vabude nekoti saka vakonzi kana vakasabuda ayo vachazouya vachita zvekubudiswa zvavo ndo nyaya iripo. Panapa tobva tasangana neimwe nyaya zvekare hama dzadiwa iripo iri kunetsa nyaya yembeu yanetsa political pakunzi politicians must stay away from inputs distribution chikomba DDC ndo nyaya irimo. Vanhu ava vari kunzi vari kuita system yekuzopindira vachiti zvinhu zvema inputs zviya zvekunzi pari kupiwa vanhu mbeu kana chii vouya vakazvihaka sema politician vouya vachitaura kuti tiri kukupa mbeu saka politician akaenda kunzvimbo yekuti ndo anenge achivhoterwa either the MP or councillor anopa vanhu vake masupporters vanomuvhotera iye haazokwanise kupa nyika yese kana kuti vanhu vese vanenge vari kunzvimbo ikoko saka ndo nyaya iri kutaura kuti it's better kuti ma inputs aya auye nevanhu vasina chekuita nezvematongerwo enyika kuitira kuti munhu wese wemuZimbabwe akwanise kunge achibenefita nekuti haingangove nyika kaye kuti zvinhu zvese zvinenge zvakungobuda zvingonzi tiri kukupai under political party yakadai so tiri kukupai under political party yakadai so hazvimeke sense and hazvina musoro saka ndo nyaya iri kutaurwa panapo kuti please kana zvichiita panofanirwa kuitwa imwe plan yekuti pange pachikwanisa kunge zvinhu zvichidistributwa zvisina chekuita nema political parties ndo nyaya imwe iri kutenderera. Tichitarisa pamazuva adarika aya tingangoti 15 hours ago alright sine zuro pane nyaya yakabudiswa naHope Chingono achikumbira financial help yekamwe kamwanasikana kachinzi kari kuda kunoitwa surgery heart surgery kuIndia so mari yaidiwa ipapo vanhu vainzi ngavadonate is $10,000 so for the first time ndo patakaona Whitney uchivhayo achikwanisa kucontribute panyaya iyoyo achiti for the first time I agree and will support what the Hope has posted. I'm willing to pay the whole $10,000 USD directly to the doctor or hospital in India. Please get them to contact my lawyer Sikumbuzo Mpofu and Mangate and associates and you do the needful immediately. God bless. Ndo mashoko akabuda achitaurwa naWhitney uchivhayo achipledge kuti aende achinobatsira achinobhadhara even though vanhu zvavo vazhinji vari kuzotaura kuti wabatsira but kubatsira kwenyu kune kakuvhaira hanzi kubatsira kwacho kunenge kupa chikwereti kuti ukabatsira munhu papublic vanhu vachazokupa credit yekuti une moyo wakanaka saka unenge watobhadharwa necredit yekunzi une moyo wakanaka because it's not easy kugadzira zita in the society ndo zvinhu zvaachitaurwa
ziziwewo nevanhu vazhinji, but it's up to you guys. Ndime munozoziva kuti munoionawo sei nyaya iyoyo kuti ndizive kuti munozoitongawo sei. And tobva tatarisa imwe nyaya zvekare pano, hama dzadiwa, tiri kuona iri kutaurwawo nevamwe vanhu avo vanozviti vanosapota kana kuti vanofamba nebato reZANU-PF mumasocial media zvakanyanya. Ari kubuda panapa ari kuti David Coulthard, a member of the opposition, has publicly acknowledged President E.D. Mnangagwa as Zimbabwe's president despite their political differences. Coulthard recognized Mnangagwa's leadership and the importance of unity even within diverse political views. Ndo mashoko avari kubuda vari kufambisa seteam repropaganda. But takazvitarisa guys, zvimwe zvacho it doesn't make sense. Munhu uyu, he is the mayor of Bulawayo. Politics hadzisi dzazo zvekuvengana zvadzo. Politics zvinhu zvekungoti vanhu vanongonetsana vachitsvaga vanhu kuti vanhu ningi ngandivhotere, but kana zvatopera izvozvo zvinenge zvapera. And hapana pekuti mayor anozotadza kumhoresana napresident achinge asvika musiti yake yaanenge ari iye mayor, because paringa pachinzi pari kucommissionwa zvema-students houses kubulawayo kwaanga akaenda. Saka zvimwe zvacho hazvimake sense. These guys, they are running out of content. Havasina content yekuti varambe vachipusha Mr. Mnangagwa wavo. Ndo zvinhu zviri kuitika. In short, vanenge vakudya mari dzemahara manje iko zvinezvi. Saka vanenge vakungoti any opportunity yavawana vari kutrya kumhanyisana nayo kuti vataure something. But zvimwe zvacho zvinopedzisira zvisingachamake sense, zvinenge zvaakunyadzisa kuti ngoti pese pese nepamwe pari zvimwe zviri unnecessary wakungobuda uchingoti Mnangagwa this, Mnangagwa that, ningazodai. I don't know guys kuti munoionawo sei nyaya yacho iyi, kuti meya anga asingafanire kuenda here kunomhoresana navamnangagwa ivo vauya kubulawayo kwake kwaanenge achita mabasa ake sameya. I don't know kuti iyo nyaya iyo munoijajawo sei, because politics wo futi dzemuZimbabwe vanhu mune maonero amunodziita ari different. But anyway, iyoyo inozojajwa nemi because ndimunoziva kuti muchange muchida kuionawo sei. And tiri pane imwe nyaya zvekare panapa, tiri kuona pane nyaya iri kunzi yakaitika nezuro. Pari kunzi Gweru City Council has suspended 4 workers for allegedly booing and insulting management during funeral for 2 employees who died on duty after they choked on noxious gases while working under manhole. Ndo nyaya irimo mudariro iko zvino. So ava vanhu ava vakabva vangonzi imimi takutokudzingai mabasa because vanga vanzi vakuda kushaudhana nemanagement. Zvikanzi aiwaka hatingashaudhane nemanagement parufu ipapo basa ndobva rapera. Anoziva zvinhu zvazvinongoitawo soka. I don't know kuti manyemwe nemunyama, mutemo dzungu nemunyama. I don't know. maZimbabweans pamwe pacho futika vanhu vekuti vanoda violence vanoida but havazozivi pekuiapply. Pamwe pacho pari unnecessary, so vanongoregana vangopinda. But I don't know guys kuti nyaya iyi munoionawo sei. It's up to you. And zvakakosha kuti imimi makakomenda muchitaurawo mafungiro enyu. Ivo vacho vanokwanisa pavanopfuura nepano vachiona vanokwanisa kuzoonawo kuti vanhu vari kuitorawo sei nyaya iyoyo yakaitika, kungoti vakazongoerekana vadzinga vashandi because vanga tingangoti vanga vavasvorodza. Ndo nyaya yakaitika. I don't know kuti munoionawo sei nyaya. Ndangondidarike nepanapa nhasi ndichikuzivisai ma-updates ese anenge achiitika so that munotanga day renyu muchiziva zvinhu zvese zviri kuitika munyika.